namba. Hello. Yatambe tsoro. Ndokudla. Ndobaya nokudla iwe. Ronga. Rangu bank iyi. Bank rangu iyi. No, watotanga neguru teraon. Rokurovesa ro. Rokurovesa. Baba. 1 2 3 1 2 3 1. First to start. Tanga kutanga ndokuna ere. 1 2 3. Mira Chi. Dambudziko unoda kundibira. Papi. Wakanda tutunda. 1 Mira. 1. Iwe ndo watonibira. Akubirira. Hayi unizobowa chamwa. Ora ndikati makane ni green. Ati makane sugar mpese. Ati makane sugar mpese nizobowa. Auzivi? Ndio ipi yoyo? Kungoshama chete. Zvatopera. Hodini. Zvatopera, uchaiona. Unokandiwa kashuga. Shuga chairi. Shuga. Kachero zvakafanana neshuga. Cherofu. Chero zvakafanana neshuga. Saka chero majecha yawo kuti muromo. Amen. Tomakana sei. Taso. Deida. Shuga. Mbese. Saya zipinda neukuku. Siya. Baba. Baba. Aizo sengwe. Oyo ndijuma. Ndijuma ndamene ndakata. Iwe. Ukanda. Andoshama. Ukanda. Ndamene ndakata. Unomuvungire zvinhu zvayo singazokureka. Ati visane. Uya. Visane. Asi iwo ndiwakaura. All right. Zvapera. Ngati chimakane igodha bheni. Chichocho. Azivi. Unoita semunhu wakakurira kutaundi wakakukurira kumabvacha. Chitaura. Godha bheni. Kana kuti edzi fongo. Ndichiziva. Ndichiziva uya. What did Daizo. Oda. But dari gadzira. Ndisikira zatopedza kubika ere shakari. Iwe chete watonakirwa neshuga kudhara. Asarangodiwa zvimvura. Tetesa zvimasamba. Ti. Ndoudza sekuru. Zvirevo. Zvekutamba zvidzi sekuru. Vanongokutuka kuti zvekutamba zvekubudza zviuda zvokuba. Ndone dzoro rekuzora. Ndozora. Amena hako. Wakaura. Chinyarara rekudamba royema. Baba. Undozoita. Saka ndichawa nekungotaka mabhutsu ndoga. Iwe unotaka nei? Pakuwa Bandiro namba wakuvara. Wakuvarisa. Maiwi. Aya. Imereko. Awa mazivana andakasigwa pana rusina ba. Ngozano yematwins haigwi. Sekuru. Alikavaneko. Sekuru Nhengo sei. Kona iwe. Konda kusiya mwana ngabe. Oda kuti asazvara. Chirudzi chaonoita kutamba nomwe uchidero. Oda kuuraya umwe kuti asaita vana kuti iwe ugosara uchita vana oga.
uri munhu wakaita seiko iwe hauyi pano kuda kuuraya umwe kuti iwe ugosara woita zvinhu woga iye agosara asina munhu unomuchengeta uri munhu wakaita sei